Apostle Chiwenga marrying fourth woman. Yay. Apostle Chiwenga Voroora mukadzi wechi4 wavanhumburisa. Kanzi vakaroora virgin here. He must lead by example. Zvikanzi apostle virgin here iro. Mileage yabaya. Munoti chiine chimoko cha apostle icho. Munoti chiinacho. But hanzi aiwa zvimwe zvese bho zvekuti. But mileage chaenda chafamba baba. It will take a blind person not to understand what I'm trying to say, given what he is manifesting, given the mysterious lifestyle he is living. Wakamboona munhu asingazikani kuti anogara papi. Kana uchiti handichati, mangwana waonekwa uri pastage, hauzikani kuti uri kugara kupi, vabereki vemwana uri kuchata naye, vana mai, vana baba ndiani, hama dzake ndiani. Don't you see that there is something very shady and dark about this young boy? Greetings, good people. My name is DJ Holly and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwi, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena, yakakodzera kunge ichikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Yes, I'm getting better. Voice route richidzoka. Hatisi kuromira kurova uchi and hatisi kumira kukupai content. Ticharamba tichirova content kusvikira daita sei tafa tichikupai nhau kusvikira zvanaka handitika. And panapa munoziva kuti tinouya necontent yamusingawani kumwe kwese uko. Tinouya necontent yechokwadi, content ine umbowo verified evidence. Tatakupai mozvionera mega. Motaura kuti boy here kana kuti boy here. Zvine zvaakwamuri kufuga kana kuti sei kuwarira. Yandiri kufambira hombe. Kutanga dati makorokoto kuna Apostle Talent Chiwenga vakazviita mawani. Vakaintroducer vamwe vari kuti muchato, vamwe vari kuti vari kutaura zvakasiyana-siyana. Vanhu vane maonero akaita sei akasiyana-siyana. Saka kuti makorokoto vakazviita pane chimoko padeni. Pane chimoko padeni. Panyaya yandiri kufambira zvamanje inyaya yemudzimai wavo. Zviri kunzi nevanhu imvana, zviri kunzi nevanhu haafamba mileage. Vamwe vari kuti aiwa anga ari muyouth wekuchechi. Amen. Zvakamira sei. But mubvunzo wazonyanyobvunzwa nevanhu muhombe, mubvunzo muhombe ndekuti ivirgin here iro. Pakaipa. Vanhu vachanenge vachitoda zvekutodaro. Saka ndine umbowo hwandinawo panapa wandoda kukuratidzai mozvionera mega kuti hanzi Apostle Chiwenga Voroora Musikana wechi4 wavanhumburisa. Mawani. Ndakambozvitaura kumashure uko pane imwe video randakamboita ndikatukwa singaite panapa nevanhu. But the good thing ndechekuti video iroro riripo, evidence yacho iripo. Saka nosati waona video iroro enda unoona video iroro. Handitika noti vana papa, vana apostle. Vanenge vachitoda munhu handiti. So without wasting much of your time, tisandapinda munyaya yangu zvizere. Ndiri kuti kana une business rauri kuda kushambadzirwa,
ndibate namba dzangu ndo dziri pasi apa. Kana une nyaya yauda kuti ndifambire ndibate futi chi pa same number ipapo. Ndambochitaura futi in a previous video kuti starting this week tikanyaswana simba voice rikadzoka 100%, teta kuita ma live streaming every day, nechikuudza nguva kuti tinenge tichistreama nguva iyi, anditika tichikupa nyaya dzinenge dzaitika, dziri kuitika nedzichaitika panapa pachitubu. Right, rega tipinde munyaya, muite sei, muzvionere mega, musazotanga kutaura kuti chino iyo post irapo iri kutaura iyo kuti mnyasoona yakandwa nezimai. Apostle Chiwenga marrying fourth woman. Yei, Apostle Chiwenga Voroora mukadzi wechi4 wavanhumburisa. Handisiri ndiri kudaro, ndio post irapo yo yaiswa nezimai. Ameno kuti bo here kana kuti bo here, hanzi vanhu muri kurwadziwa nemukuru. Sada ndikuratidza maphotos emukuru achiita sei, achipinda musvitsa. Tobva tazoenda video clip live streaming yakaitwa namukoma Simba namukoma Howard. Hamozvinzwira mega, musazoti ndinde ndichidaro. But pane mubvunzo wandataura, wabvunzwa uri kuita stand out, ndo uri apo. Kanzi vakaroora virgin here, you must lead by example. Baba, kana tichikuudzai kuti vanhu vanenge vari vanhu vefeki, munenge muchitiitisa nharo. Tichikuudzai kuti vanhu vanonyeba, munenge muchitiitisa nharo, but munozoona nemabasa. Icho ndo chimoko chemukuru ichi. Mira ndikuzumirei muone meno kuti ndizvo here kana kuti ndizvo here zviri padumbu apo. Chimoko chiri kutonzi chine mauta, chakaita sei, chakatozvitakura. Ameno pane vanozonyatsoona zvavo nevanoziva, ndo vanozokwanisa kutitaurira. But isusu hatisi vanhu, hatikwanisi kutaura kuti iyo imhandara kana kuti haisi. Ndofunga muri kuona dumbu iro riri apo iro. Pamwe angachangobva kudya sadza akati gutei. Zvikanzi pane imwe comment futi yaiswa, nyaya yevirgin yanetsa baba, yanetsa nyaya yevirgin iyoyo. Mira tiisa apa toni. Zvikanzi Apostle ivirgin here iro, mileage yabaya. Munoti chiine chimoko chaApostle icho? Munoti chiinacho? But hanzi aiwa zvimwe zvese bho zvekuti, but mileage chaenda chafamba baba. Mawani ndo vanhu matauriro avari kuita. Vanhu vane maonero akasiyana siyana, vanhu vane mafungiro akaita sei akasiyana siyana. But inini ndinongouya panapa ndokuratidzai, moita sei, mozvionera mega kuti bho here kana kuti bho here. Saka right now rega tipinde muvideo tinzwe mukoma Howard vachitaura pamusoro paApostle Chiwenga kuti aiwa itsotsi mukomana uyu ane nyaya dzake dzakawanda. Pakaipa, mirai muzvinzwire mega mondudzawo kuti bho here kana kuti bho here. And the way I enter into this program is like I am fighting these young men, or I am fighting their marriage, or I am fighting the wedding, or I am fighting the organization. Let me put it straight. I am just trying to help the people of Zimbabwe about the dangers facing Zimbabwe with this young man. And I have exposed a lot of people him. are not going to agree with you there. Say dangers. Yeah, it's not. You're going to need to elaborate there. Yeah, I have to elaborate. Yes, I'm going to elaborate. When I started exposing this young man, I did it on the basis of his teachings. His claims that he was the only true preacher in Zimbabwe. And I challenged him using the Bible that whatever he's teaching is not true. Now, when it comes to the death of the former wife,
I know exactly what happened, and many people can argue and say this or that. But the issue is that I have a video. I warned the people of Zimbabwe that this young man, before it happened, you remember the 3 people died in June 5 years ago, 4 years ago. I warned the people of Zimbabwe, said this guy was going to kill innocent people. So this is the same context in which I am coming to try to help men, young women who are around this man, that he is a very, very, very dangerous young man. That's why I am right. Muruzinzwira mega utanzi. He is a very, very dangerous young man. Isusu patinozvitaura munenge muchiti vakomana vari pakugadzira content varitsvaga maviews vari kuita sei, but mazimbo munenge muchitoudzwa. And problem yamunoita manje, munobhilivha mumaprofita enyu, munana papa venyu kupfuura bhaibheri ende kupfuura Mwari wacho. Munoona kunge papa wenyu ndivo vakakosha, ende munokanganwa kuti papa venyu ivavo munhu akangofanana newe. Signori, those are very strong words. And I'm hoping that you're going to, on this session, which is going to last about 30 minutes, right? I hope that you're going to substantiate your words, your allegation with evidence. Tudakuona ma V11, tudakuona zilza multiple events where he actually did what you supposing that he did here. Thank you. I am hope not you're ready. here. I am not here to say he did this or he did that. I am here to say he is a false preacher, misleading the souls of Zimbabweans using a fake gospel. Vangeri rokuchekeresa irori rapinda muZimbabwe rana anonzi ani J Israel rana talent Chiwenga. So when I am talking about him, I am not after saying he did this or he did that. I'm just trying to warn people that watch out for this cult. I told you one day, Simba, about a cult called the Waco cult in America, Texas, which was doing exactly what this young man is doing, behaving in a mysterious way. And when you look at this, so let me just try to be out of topic but relevant in what I am saying. This is the young man who was condemning Christianity in the sense that our organization, we don't do white collar weddings. Now, when you hear him talk about things, the very things which he is castigating, tomorrow you will be doing it. Panga ari pagomba paitaura vanhu kuti handityi ZANU-PF, handityi anything to do with my life, but today we don't even know where he is. And he is not running away from persecution from ZANU-PF. He is running away from his sexual scandals. So now, as a preacher of the gospel, my plea to the people of Zimbabwe and to the people around this young man, Muchapela, and 2 weeks or 2 months ago, he prophesied that in his organization, people are going to die. And in his organization, some people are going to disappear. And there are people right now, as we are talking, who are not known where they are, who are leaders of his church, and they've disappeared. Now, it will take a blind person not to understand what I'm trying to say, given what he is manifesting, given the mysterious lifestyle he is living. Wakamboona munhu asingazikani kuti anogara papi. Kana uchiti handichati, mangwana waonekwa uri pastage, hauzikani kuti uri kugara kupi, vabereki vemwana uri kuchata naye, vana mai, vana baba ndiani, hama dzake ndiani. Don't you see that there is something very shady and dark about this young boy? Now, this is where I come in as a preacher to warn the people of Zimbabwe that muri kutamba nemoto nomukomana uyu. And mazinzwira mega, mazvionera mega. Musikana uyu haasi kubatika pa-social media. I think all his social media platforms, they were deleted. It's just a few pictures arungobuda achitenderera. Hama dzacho hadzisi kuzivikanwa kuti zvakanyatsomira sei.
and from what I've heard, I believe this was an introduction yekuintroducer amai kuna amai. Ndichauya nevidhio iroro futi riri kupisa vanoadresa Apostle Chiwenga as amai. Ndine umbo uzere ende ndo zvimwe zvinhu zviri kubudisa nyaya idzi pachena kuti zvinenge zvisiri zvekunamata izvi, because mubhaibheri hauna kumbonzwa Apostle Paul vachinzi amai nevanhu, kana Jesu Kristu haana kumbonzi amai nevanhu. Maprofita mazhinji aivemo mubhaibheri haana kumboadreswa as amai. Ndopaunoona kuti something is wrong, something is fishy when it comes to nyaya idzi handitika. Saka ndo nyaya yanga ndangokubatira zvamanje manje rikanombonorova uchi voice riite po, because this week tine basa rekuita rakakura, doing live streaming. It's going to be our first, and we'll make sure kuti try to pull through every day of the week. Saka ndikapora hopefully kutanga mangwana ndendapo or Wednesday, and then we start with my live streaming and so thank you very much for supporting 0.5 Creative Studios. Thank you very much for 39,000 subscribers. Thank you for supporting. Makatikoshera musakangana kuno subscribe kuchannel yakanzi Zimbo comment section. Ma1 futi kune nyaya dziri kupisa dziri kubuda neikoko kuzimbo comment section ikoko ma1 handitika. Saka gara wakanobaya subscribe button ikoko wogara uri up to date nenyaya dzinochiitika handitika. So ndo nyaya yanga ndinaizvo manje. As for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, tokuti it's bye for now. Ngatisangane muvidhio rinoteera.